manye ndokwanisa kutora chimuti kona ngale nayo libo vanda kuzvita vakapenga yevari 2 ndati foreign baba okay basi baba oyo mathematics ngati muri kuti chi oyo takutanga oyo takutanga manje mathematics komnara mira awudzire ukapfeka kadiresi wewe kawofunga kuti nindo kukwacha ndati kona ngale oyo dzakwana pekutanga makuru wati baba pinde after rush 2 round 2 nompedzera pedza ichi baba anompedzera round 2 unofa yewo unofa chitoro vaichi baba baba roko rangu rakutozvimba manje mathematics andaloziya uyo akafoye uyu green akutemba kuti ari geto kwake but mira one unofa